vari kuuya manje manje huru hanzi munomuziva imi nevakomana vezvingongongo vari kuteera manje manje. Chenjedzo Zimbabwe Republic Police yakabatana neHarare Metropolitan Police yauya nechenjedzo. Iwe vhenda ari munarizende, iwe Kawasi ari munarizende, iwe mushikashika ari munarizende, wawanirwa nyasha kuti unzwe zvatauya nazvo nhasi. Swedera padhuze titaure newe. Takanangana neSADC Summit iri kutevera. Vamwe venyu tichazokuonai maakurimande. Moshamisika kuti chii chiri kuitika. Isu tauya nechenjedzo maringe nemaoperations ari kutevera achange achizama kuchenesa guta. Kuchange kuine maoperation akasiyana siyana. Operation guta ngarigare rakachena inosanganisira kudzinga mushikashika mudhorobha, ichisanganisira zvakare kudzinga mavendors mumigwagwa, ichisanganisira zvakare vanodhesera mota pese pese vachidzingwa, ichisanganisira zvakare vezvingoro vaye vasina malaisensi anovatendera kuti vatengesere mabhanana avo vakamira zviri stationary. Kana uine hawkers license uchinzi iwewe ngoro yako inofanira kutengesa ichifamba. Ibva wangoita saizvozvo tiri kungokuchenjedzai kuti vanhu weye musabatwe muri kurong side. Itai zvinoenderana nelicense renyu. Maoperations andataura ari kutevera aya pachaita kugeda kwemeno anosimboitwa. Vamwe munogona kuzvitora so light muchitaiwa zvina kutanga nhasi, but ndasimbirira ndikati SADC Summit tiri kumhanya nekuchengetedza guta. Tati no to illegal vending, tati no to mushikashika. Saka ndinokuyambirai kuti kana zvichigona patakatarisana neSADC Summit kudai kusvika zvapfuura, tsvagai panzvimbo dzekutengesera dzinotenderwa, rodherai motikari panzvimbo dzinotenderwa. Operation iri kutevera netway inopisa. Isu vepublic relations moyo yedu yarwadza kuti zvikuwirei musingazvizive. Kana zvazokuwanai aiwa chenjedzo maiwana. Tinoda kutenda nemashoko makukutu amukautana madam kuti mimi vagari veguta reHarare makatikoshera. Ndinovimba zvekare makakoshewa nemapurisa ose eHarare Metropolitan Police sekanzuru uye makakoshewa neZimbabwe Republic Police. Aya masoko muri kuapirwa achibva mupublic relations offices dzemapurisa ari mabandiko maviri iwayo. Ngatimboti tiri mubhora isusu tiri marefuri akupai yellow card iyambiro kuti next time usazviite izvi. Pano mashure medu vachakupai mared card. Red card kuti vachatochaya, saka usamirire red card wapowa yambiro neyellow card yatakufurasira nhasi. Mangwana usavari kuti panzvimbo iyoyi ibva panzvimbo yakuti illegal activity iwe uri kugeza mota. Tinotenda pane vari kubvunza vachiti tingawana ani kuti tibatsirikane pamaringe nerenki yedu kuti yatiri kushandira yatiri kuti tine order pano. Makasununguka kuenda kuhofisi yemukuru wedu wemapurisa eguta reHarare, the executive public service head vanoitwa ivo vamoyo. Munoenda kuRwayne Martin kuofisi yavo munonotsvaga executive public service head, munotaura zvichemo zvenyu zvamuri kuda kuti muonesane navo. Asi pari zvino tiri kuti kana musati matendererwa kuva pano, ibvai pano. Kwazoti vamwe vari kutengesa vane mapepsi vakamiswa panyaya yemalicense. Hande yekukokona vemapepsi vose vasati vapuwa malicense vakamiswa vakaenda kuhofisi yedu. Endai kukokona. Saka vari kuda kubatsirikana mavhenda nemi vose vemakombi makasununguka even kutiridzira runhare rwedu pa 0242751896 monzwa zvizere mouya kana muine zvichemo zvamunenge muinazvo mouya muchibatsirikana. Asi pari zvino ngatisiyei kuita dangerous parking, kuita illegal picking and dropping at a designated zone, kuita obstruction kune mavhenda, kune vari kukanganisa vanhu vari kufamba zvakanaka. Tiri kuti hatidi kuti mukanganise kufamba zvakanaka. Sunungukai kuchivhakachira kumahofisi edu kuHarare Metropolitan Police Headquarters, uye munokwanisa kuenda kuZimbabwe Republic Police Public Relations kana muine zvichemo zvamuinazvo monyatsotsanangurirwa zvizere maringe nebasa renyu. Tinongoramba tichikupai chenjedzo pachena vabereki. Vazhinji mavhenda vari kuchema panapa hanzi vedu we mati po one day. Aiwa chakatochaya vabereki. Ndofunga mukada kuzitarisa vakomana veBlack vapfura panapa manje chakatochaya.
haya. Inzwai muremu wachona Sadak Summit vedu we. Tikuti let's keep our city clean. Gatchetedze musha wedu udakuwanikwa wakachena vedu we. Vabereki sister wetu kupa chenjedzo pachena. Zimbabwe Republic Police takapatana neHarare Metropolitan Police. Tikutaura kuti guru paanouya vedu we ndine urombo, but hatina urombo nekuti takuchenjedzai, takuudzai, ende arikutoziva kuti tiri pano pana Rizende tiri kuchenjedzai pachena mahara. Tichikuudzai kuti vabereki ngatiendei nzvimbo dzakatarwa kuti tinoshandira, tichenese musha wedu, tigadzirise musha wedu, nekuti izvezvi tikatanga kumhanya zvetikatanga hazvibude mushe. Saka vabereki tatinoziva kuti tinofanira tichishandira, takupai chenje. This message is